Love Flame Entertainment. Blessing, what I say? Better much great your family with God bless people, some blessing Love Flame people. Not forgetting Selector Gibbs, Selector Bob Monty. Better much use for track ones. Mango my day booter. This is Love Flame Entertainment, your little dream come true. Not forgetting one of my voice. The one of MC. King John, that's my name. Love Flame Entertainment. Love Flame Entertainment City. Banampanungu ya ma. Only the best. Pick it again. Big man select to see me. You want to introduce one of the most hard-working artists in 2019. Balance C Carter. One from Slycrass Run. One Z. Varimba ngoma ke uti shaky. One Z shaky. Malshunze. Kyurde. No la ngoma requesting tabata zigati fodere C Carter. Mumbonzo kwa C Carter. Yes, Sata. Vava to pindira mgema ndicho. Yes, Father, blessed things. The time. Yes, Father. Not forget the Ford Styles. Outer Ford Productions and 059. Greystone Entertainment. Greystone. Yes, Father. Yeah. Garaka Tamadi. Say my mix. Amnara makati dhurira kuti kuwane mndara inda mchidhura udai so. Aiwa atiri bopa ghetto andika. Ari say my mix, ari say live, ari say music. Music unongoza kuti mutambo every day. It's a journey. Yeah man. Yeah, sata nyenye waste time. Ndotanga vanhu vatangwa zoti sikata. Ndiani sikata vakatangarini sikata vari kudini ngoma idzi. Okay, sikata injinonzi Infons Nyamvura out of 059. Yes, Father. And ndatanga the music when I was 15 in form 1 years. Kare. Yeah, kare. Yeah. Sachi chanyanyo kuinspire to put them into Zim dance music. Both vakawanda kune dzembira, kune dze gospel church ku. Actually, I got my inspiration from Spider-Man. Yeah, that's for you. That's bad. Yeah, I got my inspiration. Then I just said, don't worry, more. Then from that inspiration, I worked very, very hard to be who I am today. Alright. So my challenges are masangana na so far into music. Apana mtinji kwa orinyore kusenga kamdara. Sasa so far my challenges are murusana na music ndapa. Yeah, music is a tough journey, brother. Let me say, kupa day one, you know, in a ghetto, kutunzu waita chino, wajia appreciate that it's not that easy. Yeah. So, kushanta ndichochi nijaita chibudi raisa. Which is one is my music yangu yanga singa tambiru is an upcoming artist. Yeah. Sandani experience in the studio and also Nyayemari in the studio. Zoti ni say baba. Yeah, no need so far iko zvirombo ndinatsa tena apo zva improve ikaona ichingori still my problems wawo chiri wawo kana kuti pane chachinja here. Aiwa now zvachinje especially on stage. Yes. You know kana uchiperform vanhu vakuisa matricks. Yeah, pane kamba show yanikamba witness and mazano ndombouya mumashows enyu ndabona. I was impressed. Yeah. Vanhu muri kuita sei kuti vazive music yenyu? Muri kupa madisc, muri kuti music, how do you market my music yenyu? Actually music patangu inini ndotozvimarketera isa. Yes. Kurwa yeke. Sometimes ndombobetse goni mamwe DJ, special DJ Cypher, DJ Bob Mantine, other DJs no. Saka zuwa tete ingokika nyaya dzacho na kuti music isike kuvanhu ne Facebook wayona. Posta ma pics wana like and stuff. So mafambisira kuita music in the music industry. Yeah. Ndo sikata bikwanzwa sikata mshawara navo. Vanoda ku start just text answer any question. Tinavo nasi ndevedwa. Tichiterera chero mukati varowe ma freestyle 10 nasi ndevedu. Blessed what say. Samdara mashows enyu akabira sei mazwana.
Actually mazuva apera ena ndiri kufashweza. Yes, so kubva paholiday ndopakatanga kuitika zvinhu zvachona. Ndakambositandira hangu ndofunga for a week ndisati ndamboshedzwa kumashow esa. Kwakaipa. Then wandazoshedzwa kune chimwewo chipasapasa kupasapasa vaiveko vanongokuudza chii chakaitika because papakaipa. Yeah, sa performance yamakaita chero mega yairisi performance yandakaita yanga yakaipa then ndiva ndazokodzera kupiwa reward weza mazipa reward here sa maina ne trophy kudenasi. Aiwa trophy yacho namanje trophy yacho nayo yakamboda kudzikisa mbiri in the ghetto but hazvina kuzoramba zvakadaro. Ingo yo mndara chikunasonanga street inansonatsopawisisa bona kuti unge trophy iyi haingadzikisi ichi ngava ghetto. Ndakastage weza. Yes, pasa. Then it was now late. Police robber rapindi weza. Babylon rapindra baba just because of height tikabata drivana wadi wanadoko. Then tatapuwa maglata baba ipapo ndakarohwa zangu zikakurumbira ghetto yese mukomana akarohwa ndo zvakaitika saka tapuwa mareward emaglata tataenda zedu padeni but performance yanga yakaipa zvokuti vanhu matextra vari kuita winbox vakashata vanhu vari kuita kunge aroyewa. Sa imba pasina mapepa iri panyaya yedhisi show iyi kana chii chakaitika kuti mapurisa angofiniwa kana chii chakaitika imwe? Nyaya yanga iripo ndeyekuti mapepa anga aripo but nyaya yetime waiza time zazvaenda maartist paposta anga akati one day vanga vakawandisa then each and every artist anenge achida nguva plus pane mamwe maartist anozorambirira pastage ayaweza ndo nyaya yacho nayakazoitika so takapfurikizisa nguva Babylon rovradi varapindira vararova vanhu wesa ndosikata vachitaura kuti about the challenges avari kusangana nawo into music barataudza haiko zvino zvine zvanani vanhu vakuappreciata ngoma idzo but ndoziva mudhara vanhu vemusic tozikama kuti mimi muri vanhu vanoda mabhebhi singaitendi mukatongodiwa izvozvo vani mataura vanhu vari kutexta singaiti mabhebhi apa munozvimanaja sei how do you difference mopasipesa sei kuti mimi music nemabhebhi nemusic yenyu abozi zvogona kupuraya career kazvezvo real man ane bhebhi one but kana akauya akawanda sei mimi artist munodii aiwa tidaro real man ane bhebhi one saka ndine chibhebhi rangu one rongositandira padeni nechingorudza kuti aiwa nasi ndiri kuenda kwakati rostandira padeni asikati vakamiriza aiwa nditaura padeni kwaro kumba kwavo asati tapindira hatichiri vana vechikoro muswe I think my days to apera ndakakuona makahaiwa maybe nehealth here chichichichi musona kuti zvinotomeka sense kapageto yanga iri nyaya kuchecheudzwa iziva each and every male aifanira kupinda pachecheudzwa saka ndo nyaya yachona yanga iripo then tatapinzegwa nyaya dzayo zikanzosikirai mumbupawo vanhu zvamunazvo information vatasvikira ndo patikabva taperforma ipapo maskats vanhu vachimboona kuitira vanhu vaive vasingakwanisi kusvika chikumabhawa eziva so kuti tispread the music kwavari but at least music inyaya kuzikamwa nemakukwanisa kuti togwa nemaorganization kuona kuti zviri kutofamba mugeto kufamba zvinhu zviri kufamba mugoro wangu kufamba zvinhu zviri kufamba but nyaya inenge ngoripo ndeyekuti kushando isa because hakuna chinhu chinovakagara hakuna even mushana sometimes unotomufambira uchienda paunenge uri hakuna zvakachipa hakuna Pramo activities amumboita semaartist kuti just perform music mombodaiso munombowana time here nemaartist yombosocialize yaingo yekuti nhasi ndina nhingi artist sometimes ndinongobaya kustudio not kuti ndoda unorekoda but ungonoonawo vamwe vanhu iziva ungononzwawo zvine zvichitaurwa nevamwe vanhu how they interpret message yavo kuvanhu through music sando nyaya inenge ingoripo tinongopinda muvamwe imomo. Yes, the blessing. Bear to Gwenja family. It's only 1 p.m. See me. Digitara na mdarasi kata
vachiriza pa the journey of music tichiona kwavari kubva nekwatiri kuenda samudara vari kuda kutanga mangoma wati munoudza kuti chiva vafana unoda kutanga music nhasi bcause music mugeto iri kunzi ndechiromberombeya munotiboonawo sei pani baba? Okay, music is not that easy kuti uiite wega. You have to struggle very very hard so that you can be recognized in the ghetto. Actually music is nyaya yeurombe weza, but music is just basa weza, because not all of us tiri talented academically. Yes father. You know, vamwe vanenge vachigona zvemangoma, vamwe vanogona kufazva weza. Saka nyaya inenge iripo nyaya specialization kunyaya dzekutsvaga mari. Yes father. Vamwe vari kuita this and this, vamwe vachitawo zvavo. Saka nyaya inenge ingoripo, haisi nyaya yekuti urombe. So kune vabereki vaya vanoramidza vana iwa musadaro. Sei vana vatambe ngoma idzi? Asi vana vatambe ngoma. Samudara. So mune mangoma mangani mimi? Ndara ndinganyeba handitozive, but what I only know is that pane mangoma akawandisa. Awanda. Sasa vane maprojects ari pending kune makavimbise maartist mafans enyu mberi uko? Yeah, ike zvino pane one track rinofanira kudropiwa nhasi or tomorrow rinonzi dai mauya baba. Iroro mari kuja kupi iroro? For Stars Entertainment. Alright. Asi rikubuda rini ngoma yako? Rogona kubuda nhasi ramangwana kana pakaseta disturbance. Dara atobuda last week but unongoza pamboita shutdown yemagetsi wese. This is Sikata Gwanzi Sheki Shua ere Kwamtangita papa 5 simi Blessed masai Blessed masina ma feelings mamangoma Blessed masina hard feeling mamangoma simi Shake you want the party, shake it. Samangoma munonyora ere bosi pana artist anoti nyori tongorota isa. Mangoma ino angufanana nekuchikoro. Unofanira kunyora manodzi kuti unzwisise zvakuita. Those artists vanenge vachiti zvona atinyori mangoma vaya ndo vanhu vanenge vakuzoimba ngoimba. So kana uri artist jaija even Windy J anonyora mangoma. Kana ari artist unofanira kuronga malines ako so kana uchingoti ndongoimba unomaronga nguvaisi. Yes father. Gwanzi sheki Gwanzi sheka blessing umasi Chichi sheka ngoma Sachi no inspire injuita munyore mangoma type ichi Nyaya entertainment Nyaya kutaga makobi ndoni nenge kuti vanhu vanozo kuteerera pateni vachitambo. Without wasting much time tinamboti mudhara mbotipindira wakamga ridhi mukatongokupaike our choice timbowota asi kata vanogona iri music iri kana kuti vanoda kungozama kungodzidzira. Ndakagomita kungoma kunge suicide chishuwo changu kungorarama chibeta life pageto zvakaoma zviri tight maprayers kuna Jehovah zvichaita right tombo imba dzikangiro zikotestadi tava kuda chiedza saka tumirai mwedzi hapana chatati tabata zarura igoni chimbo chenyu raisangobata bata ngoma mudhara ngoma ringoindika 1 ngoma rinopuliwa was mad tune chiterera Sikata chingoma chakaipa ichi talented Gada my team alligator make us sense ndakagomita kungoma kunge suicide chishuwo changu kungorarama chibeta life pageto zvakaoma zvitight maprayers kuna Jehovah zvichaita right tombo imba dzikangiro zikotistadi tava kuda chiedza saka tumirai mwedzi hapana chatati tabata zarura igoni chimbo chenyu raisangova dzionimboni tinongoshuva pese panobuda zuva upenyu uchafaya asi asisi kuchinja tiri magatoyo ati ita give up every day mustuda kurova majigo. Mal tuning from Sikata simi
Kwanzi study kwatoda kuti dzingrozi todzikawo Kwanzi Marshun from Riambina chiboiringa ma message ndara vana vazoti avadadira Kwanzi Marshun from Peter Autasenga Marshun Kwanzi ni chibaba ichi kwanza ngoma akaipa mkwai mkoma nakaipa uyu Kwanzi muridze iyi Kwanza ako hamuna ma videos iri mdara ama videos za satana aiwa but aripo Kwanza aripo pane zvaizvo zvanzi zviri kuuya zviri ma studio kwai ndo zviripo Marshuna not forgetting vasina mafilisi baba ngoma Kwanzi ngoma idzi Kwanzi ngoma ere Samashoko amukasangosira mafans enyu kuti aramba achizoti asikata kana kuti panokugona kuwanai pa Facebook, YouTube, papi pese. Okay, pamungakwanisa ndibata pa Facebook and also my WhatsApp number is 071 yes father 428 3630. Ogona kutokorora zokororo ine simba bozi mwaida ntora pinga 071 428 3630. ya murifi kutaona Nasikata, one from the Alligators Kwanzi, one from Cyclone Zone Shua ere we have plenty time tajini ngoya kana katina Zikata Blessed King, blessed Masai not forgetting Elder Focus Elder Vinjo not forgetting amuna mwamsaka ngama pigere mdara pano mwana zoko shaudai mashkaudeni zakuyo andikanga mwasi aiwa ndasirious sivangu ni tai wise tete ni tai and all vesanossimbisa sacred and family Blessed Kings Kwanza vese from the Nitsai nala yukro Cyclone Zone Kwanza rapa mchisimbisa ngoma ya Sikata Kuchasaka Sikata on Facebook Kwanza waneka wangonzi Sikata Ndoma Alligators from Cyclone Zone Number mapiwa number zepa nare As far as my managers you can contact them for bookings mjoshaka mdala Sikata bozi toda utoti sheki nisomo toti danda kana mato wana Sikata ai we are all getting you from all wherever you are which seems like get you not forgetting Majari Matuku not forgetting Choose for Records Mangoma Dayport Blessed Mangoma Dayport Papo not forgetting all the MCs, we're my DJs.